Samanambora Sigam Ripa Cherongo, which passes a new tin, and you Mavaro, which passes a new tin. Wakomana Mavarachi promotions or Gugirai Ronga Chineji. She looked in the quest to Chinonga and never in Zimbabwe, Vachavacha, Udakupinda industry, Manzi, Madara Madara, Chukbazakar, my latest. But the second segment, the Chironga Chineji, Vambora, Changopur, Chet, Chet, my latest. Ndiri kupisa moto. Vakomana imi makanzwa kakamba kanonzi muwengiwenyu anoti pfacha amai makaita kugarira baba padumbu. Vakomana
baba muchiita kupuwa zvinhu zvenyu amai vakaita kugara padumbu muvengi wenyu bva ati pfacha vakomana komunorovanira neiko mudzimba munai wediwei hazvina kumbonaka kana makuda kuita zvebhoxing ha munoda kutanga matsvaga matickets motsvaga mapromoters rai mapromoters opromota bhoxing yenyu isusu touya handisu tinenge tichidedzeranawo kuti round one baba inamai nhingirikini vakumbokandana zvibakira panapa mune Zimbabwe mufunga zvenyuka kufara zvedu asi tinoti joking mat yaya vanhu vanorovana soko hazvina kunaka nekuti vamwe vari kupedzisira vakwadzana kuurayana chaiko tinoti nice tinoti nice kune vanorova vamwe kana kuti kune vakadzi vanorova varume hazvina kunaka kune varume vanorova vakadzi that is very very bad enda unorwa navamwe varume uko aiwa ka pachirongo chineichi isu toda sedu kungofara chete ndosaka manzwa aka kuti aiwa unogona kupinda red robot namafaro wacho isu togoda sedu kufana nevanoda kufarikana navo asi apo nepapapo tinopananawo chi mazwi ehambiro hazvina kunaka kurovana zvibhakira izvo diasporom mune vamwe vakutozivikanwa e kumapurisa kutozikana iri friday yega yega ei sairini inenge yakananga kumba kwababa namainingi papostcode yakati hazvina kunaka hazvina kunaka kuriya Zimbabwe tiri kufambira pamberi nechirongwa huchi pasina nyuchi michina ndakabata zvangu ndiri kuno ku DZ Studios Southeast of England kunoku kaga komboti naye naye chando chekuruma wena nhasi tatombopfuma tichingokweshana nawo maizi mumotikari idzi dzakaita kunamirira asi aiwa kandazoti aiwa pauchi handingashaiki kuti ndimbotandara nemhuri yeZimbabwe kwese kwese kwamuri kubata mhuri zivisa vamwe nezvenhepenyuro right mishina yangu panapa inenge yaita bo Joburg is all clear UK is all clear kana pane zvinozoitikawo pakati apa ka rinenge ratoo jeras godo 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 remasaisai saka panapa ndakuda kuti ndibatana nakoma Justin Chimedo vatogadzirira izvo zvizi vari bese paJoburg apa yemuyimbi wandinaye mukati mezuva ranhasi saka stay tuned musamboenda kure nekuti mukupera kwechirongwa ichochi akaita line up about 6 tracks from different artists saka zvazvichaita ndezvekuti chirongwa chazopera unoda kuzorova fembera fembera wonditumira pawhatsapp yangu ini ndichakupai namba yacho kuti ndeupi muimbi wakufunga kuti ndinenge ndinaye next week pane vaimbi 6 vandicharova naika saka one answer one many one vote one man for himself ndichakupai WhatsApp namba yangu kupera kwechirongwa asi ndozvoka anenge akwanisa kufembera fembera kuti munyimbo wandinenge ndinaye next week ndiani tinozobatana kuseri ndobva ndakuwanisa album rake pachena ende album racho ka ibrand new itsvaitsva atitambe nemavharo huchi pasina nyuchi kuita kuguma bhegi renyuchi uyaunzwe iwe right regai ndibatane nanguma Justin now regai ndibatane nanguma Justin Zimbabwe pachirongwa huchi pasina nyuchi chatinokunzirai vaimbi veZimbabwe kunyanyisisa vasati vambonzwikwa maupcoming artists ndovatiri kunyanya kuda kusimudza ivava tichikuzivisai zvakare malatest releases anenge achirohwa dziri kuburwa dziri kupisa mukati mezuva ranhasi pachirongwa ndine muchinda anofamba nezita rekuti Justin Chimedu Ziya Duma nechikwata Orchestra Musica vari best paSouth Africa ndiye ndiri kukurukura naye nhasi tobva tatongorovera bhora mugedhi tipirei tinzwe kuti ndiani anonzi Justin Chimedu Ziya Duma makabererekerwa kupi makakurira kupi kuchikoro makapinda kupi kaka chingotipa mbichana karondedzero kalive history kenyu Justin Chimedu Ziya Duma muimbi ari kutangisawo zvemimhanzi kuyemura dani kufarira mimhanzi zvekare rerwa dhorobha rechirenje kukurira kumanikaland aberekwawo mhuri yakakura zvishoma tivana kucharwa kwedu chikwata cheOrchestra Musica chakamira sei mungade kutiudza here kuti maband members enyu mune vangani muchikwata ichochichi
Mujikwata tinosvikawo vazere age chikwata chinzi orchestra musica ini ndinowanikwa ndichiita zvekuru ma drums nekushaura ndopandinotambira ipapo kutaura nemimwanzi zvofambirana tobalansisa equation yacho rikandidzokera zvakare paalbum Last Respect pandirikutaura kambo kwese kwese ikatinzwe nyaya yacho vakomana imi aiwe unoda kuti nyatsoteerera ka kuti unyatsonzwa kuti musambo wacho uri kuenda nekupi orchestra musica Justin Chimedu Ziya Duma kwese kwese Pois é, pois é.